Vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, makadii mukoma Nashi? Please post for me as Haidi. Iniwo mukoma ndakauya kuno kuSouth Africa ndikabva ndashanda, asi mukunoshanda ndakabva ndasangana neproblem. Then I asked my friend for a loan and he said it is okay, but ainge asina mari, but it was a matter of urgency kwandiri, so I had to convince him to take out a loan via his bank. We went to the bank and he applied for a loan. So when the loan got approved, he gave me the money, but the loan had taken a while for FNB to approve it. So by the time it came, ndainge ndisisina need of that money, but the loan was quite a lot. I could not deny it. Ndakabva ndatora the loan and I said to myself, kana ndikaspina mari iyi, then I will give my friend back his money so that he can repay his loan kubank kwake. But unfortunately, my friend then passed away. Ende sevanhurume, mamwe madhiri tinoita without telling our wives kumba. I had never told mukadzi wangu about this loan, and my friend iye ainge asina kumboudza his wife about the loan. Saka mukoma, everything was going okay, but now I keep on having a dream and my friend is giving me sleepless nights about this loan. My issue manje is mari yacho yakanyura, 'cause like I gave madam kuti vatange boutique and the rest of the loan takabva taspenda. Ndoita sei nhai mukoma? Should I tell my wife kuti mari iya yaakanyudza paboutique pake, it was a loan from our friend who then passed away, and now I can see his ghost at night? Please, when you post, tell me. Vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi, ndiri kuona chipoko cheshamwari yangu. This was after ndamumanikidza kuti ange achinonditorera loan kubhenki kwake. Ya, zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, "Hello Nashi, please ndiposterewo saHaidi. Mukoma, ndine confession yangu. Ndakapindawo mumarriage at an early age, saka ndakangosarudzawo nepfungwa dzangu kwete nemwoyo kuti uyu sezvo ari iye ari kushanda, regai ndingoroorwa naye. Saka pavakomana vangu t avo vandainge ndichidanana navo, ndakabva ndasarudza one wacho, uyo wandainge ndaona kuti ndiye ainge ari nani pakati pavo pakuwana. So now tatova ne15 years tingori mumarriage neuyo wacho wandakazosarudza, asi happiness handina. Ndiri kuwana zvose asi handina happiness. Mupfungwa mangu ndinongoramba ndichingofunga my boyfriend wekare uyo ainge achitambura, ende pese apa tainge tisina kana kumboonana for many years. Saka ndaingotiwo zvichangopera zvakadaro, but ndakazotanga kumutsvaka paFacebook, ende ndakati ndatarisa life yake yaari kurarama, ndikabva ndaona kuti life yake yaari kurarama iri way below life yandiri kurarama nemurume uyo akazondiwana. Saka ndakamboignora ndichiti I am happy. The reason why ndainge ndiri happy, it was I had thought kuti I made the right decision, 'cause murume wandiinaye, we are more than comfortable financially. But still ndaingoti kana ndikangonzwa kakusuwa, ndaibva ndaenda kuFacebook, ndobva ndanotarisa profile yeex boyfriend, until ndazotoita zvekugadzira ghost account. Ndakangotiwo hi, then mukomana uya akabva adayira, but now ndava kutya kumuudza kuti ndini ndakamuti hi. Pandainge ndichigadzira ghost account, ndainge ndafunga kuti kana ndikachita naye zvinenge zviri ball, but now ndava kutya kuti ndinokwanisa kuzobatwa nahubby wangu. But now I am more depressed. Mind you, ndakaroorwa ndichiri musikana chaiye, saka I don't know kuti why ndiri kushuvira ex uyu, yet I can see kuti zvaari zvacho hazviiti nelevel randava. But I feel sorry for him. Kutonzwa kutoda kubira murume wangu mari, ndinge ndichipa ex uyu mari akwanise kuchinja life yake, 'cause now anorakidza kuti ava kutogara kumamisha and I feel sorry for him. Please ndibatsireiwo, because pandakamira hapana kunaka. Kana ndikangotsvedza, ndinobva ndatokuvara." Vedare ndo message yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu hanzi ex wangu ari kuramba kubuda mumoyo. Hey, ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashy please chitupa changu vigai inini mukoma ndine confession ende ndinonzwa kuremerwa pese pandiri handina kana wekuti ndinge ndichiudza munhu anongoziva zvose zvakaitika ndivatete Ivo vatete vakabva vati muzukuru usamboudza kana ani zvake but zvinhu izvi zviri kundidya mumoyo. Kana kwanga kuri kunzi ndinewo weukama wekuti ndinokwanisa kuudza zvose zvatakaita inini navatete at least pamwe ndinokwanisa kusununguka but wekuudza mukoma pari zvino handina. Zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakabatsirwa navatete vangu kuti ndinge ndichigadzira murume wangu Mushure mekunge murume wangu atanga kudanana neshamwari yangu, mukadzi uyu tainge tiri tsika nditsikewo. Hapana chandaikwanisa kuita ndisina kuzivisa mukadzi uyu asi nerimwe zuva ndakaenda kunoshanyira hama dzangu ndipo murume wangu paakazosara achipfimba shamwari yangu. Handizive kuti vanhu ava vanga vagara vachitodanana havo here kana kuti because kamudananiro kacho kandakazodzoka vava kuita zvainge zvisiri normal. Shamwari yangu iyewo haanawo kuramba iye ndo maudziro aakandiita kuti paakapfimbwa nemurume wangu murume wangu akaita zvekumushandisira chitsimba nekuti isusu tiri kumanew stand saka shamwari yangu aivawo nechikebhini chake panext nesu isusu takangovakawo chitwo rooms chedu nechimwe chished chatinoshandisa sekubikira Saka shamwari yangu akabva ati umwe musi akangokaruka atumidzirwa message nemurume wangu achinzi auye kuzomubatsira something. Saka paakasvika achipinda mumba hanzi murume wangu akabva amumbunyikidza ndokubva atotanga kutoita bonde naye. Kubva ipapo shamwari yangu ndopaanoti ndopavakazotanga kudanana. Pese apa inini ndainge ndisipo because panguva yacho ndakaita mwedzi ndisipo since kwacho kwandainge ndaenda kunoshanya kwainge kuine urwere pane umwe mwana wavatete wandainge ndaenda kunopepa ikoko ainge asinganzwi zvakanaka right Nashy ndakati ndadzoka shamwari yangu ndakatosvika ndikaona kuti munhu uyu atova nemimba zvakaitika ndezvekuti inini ndakabva kumusha zuva rainge ratorereka Saka pandakazosvika uko kune manew stands kwatinogara ndakazosvika hwatova husiku. Ndakangosvika nekungopinda mumba ndokubva ndatoona kuti vanhu vainge vatori vose. Shamwari yangu ndiye ainge ari busy achitobika supper. Haana kana kumbondivanzira iye akangoti sorry ndozvakaitika. Kuti ndinge ndichiita noise murume wangu ndakabva ndamutya because kubva kumashure uko murume wangu munhu uya asingadi kana kuudzirwa chekuita ndakabva ndangopererwa ndokubva ndangonyarara. Murume wangu uya akabva angoti zvandava kuda panapa ndezvekuti ndafunga kuti ndinge ndichiita barika ende ndiri kuda kuti vanhu imimi munge muchigarisana saka panguva yacho mukoma handizivi kuti vanhu ava vanga vagara here vatondishandisira mishonga kana kuti pane zvimwe zvinhu zvavainge vaita pandiri because ndakabva ndashaya simba rekuramba zvose zvandainge ndichiudzwa nemurume wangu asi chakandinetsa ndechekuti pandakazonopinda mubedroom ndakaona kuti pasi pemubhedha painge pakazara nhombo nhombo dziya dzaunopiwa kana waitirwa munamato zvese izvi ndakazviona zvakazara pasi pemubhedha ndakarwadziwa Asi chekuita painge pasina because murume wangu munhu wekuti aiva munhu uya anofarira hondo zvekare nemashoko ende chese chaanenge ataura kunyange ukaudza hama dzake chaanenge ati ndochaanenge achida kuita ende chakanyanya kundirwadza ndechekuti Iye murume wangu akabva ati, Zvese izvi zvandiri kuda kuita zvebarika haufanire kuti unge uchiudza kunyange hama yako kana kuti ani zvake wemunharaunda. Saka takagariswa pabarika pasina kana munhu aimbozviziva. Vanhu vaitouya pamba vasingatombofungidzire kuti inini neshamwari yangu tainge tatogariswa pabarika. Vanhu vaingofungidzira kuti tainge tichingowirirana sekamuwirirano katainge tichiita kumashure. Saka pastand pangu inini nemurume wangu sezvandataura kuti tine two rooms dzedu but two rooms idzi hadzipindirani. Kuti unge uchibuda mukitchen uchienda kubedroom, unotobuda wobva wazoenda kubedroom. Saka murume wangu akabva atamisa mukadzi uya achimubvisa pastand pake, ndokubva auya akati mukadzi uyu ange achigara nesu. Inini ndakabva ndaramba kugara mubedroom nekuda kwekuti zuva randakasvika ndakaona kuti mubedroom umu mairakidza kuti mune zvinhu zvakawandisa zvakamboitwa imomo. Chakanyanya kundibata ndechekuti ndakatarisa pasi pemubhedha ndikaona pakazara matombo aya anopiwa kana waitirwa munamato. Saka ndikabva ndati iye ngaachingogara mubedroom imomo, inini ndikabva ndatanga kugara mune imwe room iyo yatinoshandisa as a sitting room. But tigere kudaro, ndakabva ndatanga kuona kuti shamwari yangu ndiye ainge achidiwa, ende murume wangu aisambozvivanza kuti shamwari yangu ndiye ainge ari pamwoyo, ende zvaiita kunge shamwari yangu ainge abatira murume wangu mushonga. Mukomanashi, ndakararama uranda. Zvainge zvisiri nyore kuti vanhu kana vakandishanyira ndongopretenda sekunge handisi pabarika, but yet murume wangu ainge atondiparika nebest friend, munhu ainge ari muvakidzani wangu. Ndaigara ndichingonamata ndichiti, "Nhai Mwari, ko vanhu ava vadii vangotorana vobva vangonogara muchikebhini chemukadzi uyu?" Because ainge atori muvakidzani wangu, but vakasarudza kuti vange vachindiraramisa semuranda pamba pangu. Ndakazosvika pakuona kuti ndainge ndaomerwa, because zvainge zvisiri nyore kuti nhasi unoziva kuti murume wako anenge achisangana newe pabonde, mangwana obva aenda kunosangana neshamwari yako pabonde. Ende dzimwe nguva vaiti kana vachiita bonde, ndinotonzwa kuti iko zvino vanhu ava vava kuita bonde. Nekusema zvekare nekurwadziwa, ndakazosvika pakurongedza twangu. Musi wandakati zvepano handichazvikwanisi, murume wangu akangouya negasi, ndokubva ataura kuti handichadi kuti munge muchibika pamwe chete. Gasi riya akabva aripa shamwari yangu, akabva amuudza kuti, "Iwewe uchange uchibikira mubedroom." Iyo bedroom yainge iri yangu kudhara, ndo maakanzi anofanira kuti ange achizobikira imomo. Saka ndakabva ndaona kuti situation iri pano zvava kungoda kuti inini sedunga munhu ndingozvifungirawo kuti chakanakira chimwe ndechipi. Ndokubva ndarongedza twangu, ndikabva ndatora vana vangu, ndikabva ndauya kumusha kuno. Saka pandakasimuka, ndakabva ndaona kuti zvaisaita kuti ndingonanga kumusha straight, regai ndimbotanga ndanopotera kwavatete. Pandakasvika kwavatete, tete vakabva varwadziwa, because pandainge ndaenda kunovaona ndainge ndavarakidza rudo pamwana wavo uyo wandainge ndichipepa panguva yaainge achirwara. Tete vakabva vati kwandiri, "Ndinoziva imwe n'anga. N'anga iyoyo inokwanisa kutibatsira kuti iwewe unge uchidzokera mumba mako." Because tete vakandibvunza kuti, "Muzukuru, murume wako unomuda here kana kuti hauchamudi?" Inini ndikabva ndati, "Tete, tarirai muone kuti vana vose ava vandiinavo, ko kana ndikati murume handichamudi, ndinozoita zvekuita sei?" Saka tete vakabva vati kwandiri, "Alright, pane kwandichaenda newe, tinokwanisa kunowana help ikoko." Saka takati taenda kun'anga kuya, takasvika tikabva tapiwa dota. Dota iroro ndakabva ndanzi nditore hembe yemurume wangu yemukati yakasviba, then ndinobva ndamwaya mwaya dota iroro pachipfeko chemurume wangu. Saka takati tadzokera kumba kwavatete, ndokubva ndazotuma umwe mwana wangu musikana ainge ati kurei. Mutumiro wandakamuita, ndakaita kunge tainge tichidawo mari yekuti tinge tichibatsirikana. Murume wangu ndakatanga ndamukumbira pafoni ndichimuudza kuti kuno tava kufa nenzara, hatina kana chatiinacho. Saka iye paakaziva kuti ndainge ndisati ndasvitsa shoko kuna natsano kuti iye ainge andiparika, akangofungidzira kuti ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndangozvisudurudzawo panzvimbo, but still ndainge ndichingodawo kuparikwa, ndokubva atitumidzira mwana ndimupe mari. Ndokubva ndazotumidzira mwana wedu musikana. Mwana ndakabva ndamuudza zvese zvandainge ndichida kuti azoita kana asvika kumba. Mwana paakasvika, akabva atora chipfeko chababa vake, ndokubva adzoka akandipa mari zvekare nechipfeko chaainge abira baba vake. Mwana akati andipa chipfeko chiya, ndakabva ndaita mhiko dzose, asi mhiko idzi ndakadziita ndichibatsirwa navatete vangu, because inini kainge kari kekutotanga kuendawo kun'anga. Saka ivo ndo vainge vakabata zvose zvacho zvatainge tanzi tiite nen'anga iya. Ndakati ndagara, ndainge ndichingogara ndakatarisa nzira, sezvo ndainge ndaudzwa kuti pasina kana nguva murume wangu achange achizodzoka kwandiri. But ndakati ndakangoringa nzira kudaro, murume wangu haana kana kugara ambouya. Asi mumwoyo ndaingozvivimbisa kuti nerimwe zuva murume wangu achange achizodzoka. Asi ndakazoshamisika ndichiudzwa kuti murume wangu ainge atizwa neshamwari yangu mushure mekunge nhengo yemurume wangu yaramba kushanda zvachose. Zvakaitika hanzi ndezvekuti murume wangu akatanga atizwa neshamwari yangu, shamwari ndokubva yadzokera muchicabin. Iye hanzi ainge ava kungoonekwa achingotenderera but ainge achingodzingwa kusvikira shamwari yangu azotanga kupinza chikomba chake. Murume wangu ndopaakazosiyana neshamwari yangu. Hazvina kuzogumira ipapo mukoma because murume wangu akabva adzingwa basa pasina kana reason. Murume wangu akati adzingwa basa kudaro ndopaakazondifonera achiti shamwari. Murume wangu akati adzingwa basa kudaro ndopaakazondifonera achiti nhai shamwari ko wadii wangondisunungura ndinozviziva kuti ndakakutadzira asi chiona manje ko kana inini ndikadzingwa basa iwewe nevana munozorarama sei chindisunungurawo ndikwanise kushanda but inini ndakabva ndaramba paakandifonera ndikamuudza kuti hapana kana chandinoziva nekuda kwekuti ndaisava shuwa kuti mushonga uyu ndiwo wainge wakonzeresa here kuti nhengo yake inge isingashandi plus izvo zvekuti ange achidzingwa basa ndainge ndisina kumbozviudzwa kuti ndo zvichazoitika. Inini ndainge ndangoudzwa kuti izvi zvichange zvichidaidza murume wangu kuti adzoke kwandiri tikwanise kugara tichirera vana vedu vatainge takazvara tose. Murume wangu akazongoramba ava kundinetsa achindiudza kuti nhengo yangu haisi kushanda, chii chawakandiita? Kusvika inini ndazoudza vatete. Ndakambotanga ndichivavanzira vatete asi ndakazovaudza ndikati tete murume wangu ari kundiudza kuti nhengo yake haichashandi saka iye ari kuti pane kwaakaenda akabva audzwa kuti inini ndakamusunga. Vatete vakabva vati kana tikawana mari tichazodzokera kun'anga kuya tinobvunza kuti mushonga watakapiwa unombonyatsokushandei. Asi takaita nguva tisingakwanise kuwana mari yekuti tinge tichidzokera kun'anga kuya nekuti mari yacho yaidiwa yainge yakati wandei yekuti inini navatete tinge tichienda ikoko. Takati tawana mari takabva tadzokera kun'anga kuya kwavatete asi takati tichisvika ndokubva tatoona kuti paitova paine mariro. N'anga iyoyo yainge yatoshaika. Hatina kana kuzombotaura zvatainge tafambira ndokubva tangoti garei garei tikabva tadzoka. Mukoma Nashy nanhasi ndo situation iripo. Takati tabva kuya inini ndakabva ndatumidzirwa message nehama dzemurume wangu vachindiudza kuti murume wangu ainge aita head on because panguva yacho ainge ava kufambawo neimwe motikari yabhururu wake achingoitawo zvimabasa basa saka akabva aita accident. Ainge asina kupfeka seat belt ndokubva abuda nepawindscreen ndokubva akuvara. Nanhasi mukoma haakwanise kuita weti, ane chubhu yaakaiswa, weti yake inongoita zvekuyerera nemuchubhu imomo. Pari zvino hama dzemurume wangu dziri kuti inini ndinofanira kuti ndinge ndichidzoka kumurume. Asi kana ndakatarisa situation yemurume wangu hakusi kunzi hama dzemurume wangu dzine rudo but vari kuda kungondishandisa kuti inini ndinge ndichizopepa murume wangu. Please advise me kuti ndoita sei, ndongosiyana nazvo here, ndongodhilita manumber evanhu ava ndobva ndangoita move on neupenyu hwangu. Asi ndiri kuti pose pandinenge ndichida kuita move on neupenyu hwangu ndinobva ndatanga kufunga kuti but ndini ndakakonzeresa zvese izvi. Kufamba kwandakazoita ndichienda kun'anga maybe ndokwakakonzeresa kuti murume wangu asvike pakuzodzingwa basa zvose nekuzoita accident. Please advise me, kana mukaposta ndiudzeiwo ndikwanise kuteverera mucomment section. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Nezuro pane umwe muteereri akazouya kuinbox kwangu akati mukoma Nashy ndateerera imwe episode ina vahanzvadzi avo vari kuti vakaenda kunoita love come back, zvinoita here kuti vangodzokera vobva vanoita love go? Zvakangooma hazvo vedare, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.